yakaipa ngativaudze vazvizive kuti vakaipa. Ami yakaipa iri kushandiswa neZANU-PF. Ami yakaipa nemawo veterans akaipa. Mawo veterans ndo vakati neami vakati hatisaluti Tsvangirai chero akahwina akaita sei hatisaluti Tsvangirai. Muami momo ndo mune vanhu vari kushandisiwa neZANU. Saka ami yakaipa kana kuti vashoma vari muami vakaipa. Mawo veterans ndo pasina nezvevanhu. Dei vari vakatofa vanatongogara vari vapenyu ava varipo vaidi vari vakafa. Bhozi zvavakagwira hatizvioni. Vakagwira kuti tive nefreedom munyika, tive nerusununguko, tizvitonge. But vakatorwa vakaiswa muhapwa neZANU. Vakashandisiwa. Vakatanga kutaura maslogani kuti pasina nanhingi, pasina nanhingi, pasina nanhingi. Saka unoda kuti tivati vakanaka pakudi masoja ari kuchengetedza vanani. Handii ndo ari kutumwa uchipfekedzwa mainifomu chinobhura vanhu. Saka vakanaka papi. Uri kuona masoja ekuMozambique uku ndo anonzi masoja akanaka. Havapindire zvepolitics. NekuBotswana ukamboona uchinzi pane munhu akafa kuBotswana. Kana one masoja ekuMozambique uku. Ndirimo izvo zveMozambique. Masoja eMozambique anototi aiwa musapaza maproperty. Strike yamuri kutoitawo nesu kuti kutotamburwa ne3 months asina kutambira. Vari kutotamburawo. Vanozvinzwisisa kuti nhamo yatiri kurunzigwa nehurumende iyi. Zvino masoja ekuZimbabwe ndo akanopfura vanhu mustreet. Saka unoda kuti tichi vakaipa. Masoja anofanira kugadha nyika akugadha vanhu veopposition. Mbavha dzakaba 4 million dzikarova pasi dzikaenda. Masoja aripo border to border. Chavakaita kugadha nyika chii? Chii chavakaita? Imimi ndimi munoti segregate imi. Ndimi munoti segregate. Saka ruvengo rwemuZANU kwamuinako kwakuti kwawaichema uchiti vana ngavabve kuBulawayo kuCongress uku ngavadzoke netsoka. Ndosaka tichikudza kuti there is no one who is spared. Even masoja acho they are not spared. Because vari kupera futi. Chiurayana ikoko. Saka vakaipa. Hatidi kuvati vakanaka ivo vakashata. Vakashata. Handi vakapfura vanhu mustreet. They are defending ZANU. They are defending a political party. They are defending thieves and the thugs. Vakaipa. Dambudziko renyu nderekuti you wait until one day you become a victim. Makutanga kuchiona kuti vakaipa. How many maarmy general vakafa izvo? Unofunga kuti kufa rufu gwamwari kukwe. Vakaipa. Masoja edu akaipa. Satani andori nani. Takaita kudhirowiwa tikamuona achinzi ane nyanga. Hatina masoja isu atoti tine masoja vanani. Masoja ari kuita zveZANU. Masoja aifanira kudzimbura moto, aifanira kuti aiwa endai kumaelection munosarudzana zvakanaka. But takanzi nemasoja isusu hati havavhoti havasalute nhingi chero akahwina sei. ZANU ichatonga kusvika madhonga amera nenyanga. Saka chakanaka ipapo chi vari kudhivhenda nyika against who? Vari kuidhivhenda against who? MuSouth Africa wakambohwa uchinzi pane munhu akapfurwa because of election. Kana kumbomaona masoja acho achimiramira because of election. Kana kuNamibia wakambomaona masoja achimiramira because of election. Izvozvi ndinomwe anonzi Derek Goto. Ndo vamwe vanoita zvekunyora zvimatiko zveZANU. Ari kutotaura kuti masoja ekuMozambique must use full force. Ngaauraye vanhu. Vanhu vakajaidzwa. People who are demanding election yavo isina kufambiswa zvakanaka. Saka vane ruvengo ndimi weZANU. Vane ruvengo ndimi weZANU. Vanhu vepamasvingo vakachera lithium yavapo. Chii chakaitika? Vakasvika vakatorerwa vakadzingwa. KuZANU ikoko ndokuno ruvengo. Ana Niki Mangwana akaenda kuBritain uku kudhara kuma90s. Ane citizenship yekuAmerica yekuBritain uku. Akadzoka akatorera vanhu purazi paChiguta. Almost 175 families displaced. Rain season. Vari kupaza dzimba ndivanani? ZANU. Rain season. Nemunguva yechando.
haasi masoja ose akaipa, asi masoja tongomapenda kuti akaipa nemapurisa acho akaipa. Tondira urove mukunyara toti vakanaka ivo vakashata, izvo zvoita wega. So tikazvitarisa tinogona kuwirirana nababa Chipeneti kuti the same people who are supposed to be protecting the people are the same people who are victimizing the people. Masoja edu must be exemplary. Masoja edu hafaniri kunge achimira nembavha nemhondi. Masoja edu anofanira kunge achimira nevanhu. Masoja edu are the last line of defense. If the judiciary fails, if the police fails, if the politicians and the president fail, the last line of defense for any nation are the military, or is the military. Yet we have the military declaring kuti ZANU-PF ichatonga kusvika madhonga amera nyanga. When people are being massacred in the elections, when people are being evicted from their homes, when people are suffering and they are losing properties, then if the military can't step in, who then will step in for the people? That is the reason why mchizoona kune dzimwe nzvimbo kuchita civil war, because the vulnerable people will say kusiri kufa ndekupi, tosvika rini tichingopera tichifa, and they will find alternatives. They have to thank Zimbabweans for being peaceful. They have to thank Zimbabweans for being understanding. But munoziva kuti one of the days masoja iwo aya they will agree with us kuti chinhu ichi chinonzi ZANU chakaora ichi, because the old age are perishing. Musafungidzira kuti masoja madiki asi kuzviona zviri kuitika. And these young soldiers or junior soldiers, one day, this is prophetic, they will turn against the big soldiers. It's because unenge wakapwanyirwa imba, unenge wakatambudzika, unenge wakaita sa, and it will take one soldier to say enough is enough. We don't want to get to such a position and such a point. The soldiers must be professional. Vanofanira kuva the professionals in our nation, but they are doing the bidding of ZANU-PF people. So for how long are we going to suffer? The military is quiet, everyone is quiet, and those at the top echelons continue to make us suffer. How long?